zvishoma imi munotya asi yamuguti makapusha zvizhinji mukacheka zvishoma imi munotya asi yamuguti makapusha zvizhinji mukacheka zvishoma imi munotya asi yamuguti imekwira ngoma muyena matanda tivake imba yashe iyo idongo imekwira ngoma muyena matanda structure yakadai fanana aisiyanasi iyi ndeyakudhara ndopa yakanzina baba bishop ichitange kuvakwa aisiyanasi stand ino yakatokura tokurisisa payakapuwa Buhera nevatungamiriri ichimitorwa kubva kune imwe chechi yakanga iri yekwaMarangi ndobva bishop angotendwa nokugamuchirwa ndobva atongopiwa yakadaro yakakura zingaiti yakakurisa saka ndiwo pakatanga kuvakwa zvikura kuti kuvakwa kwemachechi sakuna kutanga nhasi kwakatanga archbishop aripo kuma1970s vane nhoroondo yokuti tinofanirwa kuva nepokupi tiri kufara nenhasi tiri pano sesungano panzvimbo yemavamba yokuti archbishop kuma70s vaikurudzira kuvaka kusvika zvaonekwa kuti vari kufambirana neshoko raMwari rokuvaka pakapuwa chechi Zvapupu nzvimbo ino kuti pavakwe baba vakakurudzira kuvaka kusvika vanhu vekuno neZvapupu yese kutanga first structure yakuvakwa ndipo pano this structure yakadai yakanga ichishuva kuti ivakwe ipfuurire mberi pachikaita sokuti hayo kupfuurira mberi nokuda kwangopanduka kwavanhu kwanganga kuripo masangano kwakadya mukana nenguva wokuvakwa chinova chinhu chachishuvo chababa kusvika nhasi saka nokuramba chingopfuurira mberi nhasi muZvapupu tine this structure iri pano kuno kuBuhera kwaJaggars iyi nzvimbo yakakura kudai pamusoro pazvo pachizobviwa kuno vanhu vari pamausu zvakare pari kuvakwa saka tirikuda kutenda muono waarch wapfuurira mberi nemuono wababa bishop wokuvaka kureva kuti nzvimbo yakadai nechivakwa chakadai muZvapupu tinacho nokukura kwacho nechimiro chacho kuti tinotone structure yakatovakwa besides iri kupi iri kumausu kuJerusarema saka tiri kungopfuurira mberi mushoko rokuti ndivakire imba kureva kuti chechi yeZvapupu inovaka from the word go kubva kwaarchbishop vaikurudzira kuvakwa kwemba saka tinoda kutenda nechivakwa chatauya kuzoona pano sevamwe vakanga vasina kusvika pano paurongwa hwacho tichinzwa kuti zvine nhoroondo yakareko yaarchbishop kusvika nanhasi tine nhoroondo yatava kuona tese tinda chipupura kuti hakusi pamausu chete pano paJaggars pane chivakwa kureva kuti nationwide country wide pasi rese Zvapupu inokurudzira kuva nemastand nema-assets kureva zvivakwa midziyo yemotikari nezvakawanda chechi Zvapupu iri muprogramu pipeline yaingodiwa naarchbishop saka toda kutenda nechivakwa chakadai nemuono wakadai wakatanga namutungamiri wedu nanhasi baba mutungamiri wedu vari kungofurawo mberi nechivakwa chakadai tinotenda saka programu iripo pakuenderera mberi nechivakwa ichi kuti chichipera chiiswe roof muchitanga kuchishandiswa ndeipi chinangwa cheroof chinotopo bhozi mashits aripo sofa mapuranga eroof aripo sofa zvakatotengwa zviripo its matter of time yokurufiwa iripo zvekuti tinotowa baba zooni ndokwazvakaunganidzwa izvezvi zvakatotengwa kudhara kuti pavakwe saka inhau yokufamba kwenguva nokudi asi zvizhinji zvokuturikwa nokuvakwa kwekereke zvatovapo zvimwe zvacho. Amen. Tinotenda baba. Makadi baba. Tinosimba makadiwo imi. Tiri nani? Uri sewe musangano wenyu wesungano? Musangano wesungano wakanaka. So far hatina complain. Kufamba zvakanaka. Although tine zvimwe zvatakatarisira
chimiro chatinenge tatakatarisa sevanhu asi musangano wakanaka. Zvii zvamunoonawo zvakakoshera musangano wesungano kuti varume vaunganewo vachiita misangano yavo zvinoitawo kuti even vasina kunge vauyawo vagodzidzawo kukoshawo kwemusangano? In brief, musangano wakakoshera vana baba vakuru zvese nevadiki nekuda kwekuti panopuwa mikana yese to discuss my issues to do nedevelopment yechurch, and at the same time development yechurch tanga tichidzidziswa nekuratidzwa kuti inge ichikwanisika nekugona kubatika ndokunge uri sababa vakarongeka kana kuti vane pfungwa dziri focused. Saka patinosisa kuenda kuma-contributions nekudevelopiwa kwekereke zvine zvareruka. Saka uno mutambo wanakira pakuti wanga uchidzidzisa kubva pagrassroot kureva kuti kumba kwako unokukudza sei, unofanira kubata musha sababa uchiita zvipi nezvipi. Saka kana takuzoinda pachechi seti zvinoreruka zvinenge zvanyore, hazvidi simba rakawanda pakukurudzira nekuti chinhu chinenge chagara chakaita linga in your blood ende uchichinzwisisa in your mind kuti development zvinorevei. Saka we have benefited a lot. Zvatadzidziswa zvichiri mabatirwo nemachengeterwo emhuri nezvinotarisirwa kuwanikwa pamba kana pamusha pavanonzi baba, and it was a free and open discussion given that tatingori pamwe chete vana baba vakuru nana baba vadiki vachembera nevachiri kutemwa dzinobuda ropa, asi tatichishare maideas achigamuchirika zvakafanana. Saka ndaona uri musangano wakakosha zvekuti vasina kuuya, I can say I'm very sorry nekuti kazhinji kacho second hand information inogona kunge yava more spiced or less spiced. Why? Because handigoni kunoita expand each and every sentiment yanga ichitwa share or add patachikurukurirana. Saka zvinogona kuzenge zvadilutika unlike daita tese tati. So I expect kuti in future panodeedzerwa musangano yakafanana sesungano yakaita seiyoyi tinoziva kuti haisati zvanyanyowanda, but taitoshuvira kuti sana baba vari kukura tichienda mberi neupenyu izowandawo ende tinge tichiuya takawanda neuwandu hwedu. Tinotori some of my activities which were supposed kunge tataita at this gathering, but we put them out. Why? Because my figures in terms of attendance they are very low. Saka ndiri kungokurudzira kuti in our next sungano dai vana baba tikakwanisa kuti tiuye takawanda tiri tega tichipangwa nekudzidziswa nevakuru mberi zvekare tichipanana miono pamusoro pedevelopment yekereke. Tisi zvatiri kuziva kuti right now theme yatiri kumhanya nayo ndeyeruvako rwekuvakwa kwekereke at international level, that is by Jerusalem. But I'm also happy nekuti pano patiri there's a structure which I strongly feel it's a very strong structure, because according to my data atiri kupuwa inoratidza kuti yakavakwa kuma 1970, and inini pandakazotendeuka that was the first thing chandakanzwa kuti kwaJaggars kune chechi yakavakwa archbishop achiri mupenyu. Yandachitoona zvangu kuti dai kuri kuti vana baba vese vanga varipo, we were supposed to do something, because my understanding kana tikadevelopa kana tikabatsira Jaggars branch to develop this structure, ini ndinonzwisisa kuti chandadevelopa ichechi handina kubatsira munhu wekuBuhera kana kuti munhu wekwaJaggars kana kuti Manicaland province, but I strongly feel kuti chandaita kudevelopa chechi yeZvapupu. Saka I don't know, but kana mukana wakawanikwa zvaizoda zvidiscuss, because I can see kuti it's a very strong superstructure yakamiswa nevanhu vanogona kutovaka, because in a more than 20 years, I can just give an approximate number of years, in a more than 20 years, which I strongly feel kuti pane dzimwe dzimba nemwe misha tinomboona ikavakwa ikangoita ikanaiwa ichirwa nemhepo, structure iyoyo inototanga kuita deteriorate, inokolapsa etc. But ichairi ngoda ndechekuti it's plastering, roofing, then yobva yaitwa cement mukati. Saka my mind ndachitoona sekuti zvinhu zvataigona kungoita even at international level vana baba vesungano vaigona kungopedzisa roofing yandiri kuona iri kuita sendochete chinhu chakasarira, and this good structure. So
ndezvimwe zvatatoona kuti we have been bogged down nekuda kwepoor attendance yaitika, but I'm sure going forward we will also try to educate each other kukosha kwemusangano wedu wesungano. Ndinoona sekuti zvinotibatsira in future. Tinotenda baba, mava nenguva yakanaka. Thank you very much.